Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions. Nyaya yedu yekutanga anzi murume wangu anorara nasisi vake. Chakafukidza dzimba matenga zvomene. Tisati tapinda munyaya yedu, ndangoti ndiuye pano vanhu vazhinji vari kuuya vachiti no, we need to have a Facebook page where we will be talking, tichishare macomments edu, tichitaura one one to one tiri group. Handiti saka regai ndichasiya link yefacebook page chiri nyowani zvaro, asi uyai mose zvemuzongopa malove nemalikes imi kandi zvozonyadza ungoposta uri woga pasano anotaura. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Murume wangu anorara nasisi vake. Tete, murume wangu Yohanano anosangana nasisi vake pabonde. Vatete, kuti ndizoroorwa naJoni, ndakasvika pamba pavo ndiri musikana webasa. Chikoro ndaitova nacho, asi zvipiringisho ndizvo zvakaita kuti ndisaendera mberi nechikoro. Vatete, ndakanowanirwa basa kuguta reHarare munzvimbo inonzi Belvedere. Kwakutanga hangu kushanda zvakanaka ipapo. Ndaitoti kana zvinhu zvapera taenda kumashopu kwaDivaris kana kuti OK Marimba. Pamba pacho pakarongeka zvekuti vakatenga double stand, so yadhi yavo yakati kureiwo zvakare. Vatete, ndakasvika baba namai vemurume wangu vari vapenyu. Amai ndivo vakazoshayika nekuda kweshuga yainge isingachakontroleke. Ndakawana basa ndikatanga zvakanaka-naka. Vatete, naturally ndiri munhu anokurumidza kubata mishina yechizvino zvino haina kundinetsa kutinya-tinya. Pasina mwedzi mitatu ndainge ndava pro, pakagoti simba ndinaro. Saka basa kwaiva kungoti bagatu ndotopedza. Amai vasati vashaya vaida kuti ndiite muroora wavo, sekuti ndainge ndavaratidza kuti ndiri munhu akabva kuvanhu. Amai vaiva nevana vavo vaviri mukati meupenyu hwavo, Victor naViola. Victor ndiye aiva mukomana mukuru. Vatete, ndingangoti ini naVictor hatina kumbobvera tafambidzana, asi amai ndivo vakaita gwevedzi pakati pangu, roora rikanobviswa chop ndikabva from a maid to a wife. Zvakashamisa, handina kuziva kuti marathon dzese idzi pane zvavainge vachivhara. Kumhanya kwose kwaiitwa vatete, pane zvaivharidzigwa. Pane secret hombe yaizikanwa nefamily iyi. Kusara kwangu kuda vaida kuti kana ndikazoziva vatete ndinenge ndatopinda mumhuri macho, chero kuzozvitaura zvinenge zvisisina basa. Ndakagara hangu paya from maid to madam. Yaiva upgrade hombe chaiyo vatete, and upgrade kupinda mumari. Hapana chakandiprepare mashura andakazosangana nawo. Murume wangu airara nehanzvadzi yake. Musi wandakatanga kusanganidzana nazvo vatete, ndakavhunduka ndikamhanya ndikanodza amai. Vakati ndizvo zvaiitika mhuri yavo, uye vainge vasingadi kuzvinzwa ndichizviti bufu chero kunani. Ndakatozoona kuti yanga isiri first time. Vabereki vanga vasiri murima vaitoziva zvaiitika. Kuti ndizvibate ini ndiri munhu anoti akavata anovatira 2, kuita flat zvekuti kunogona kunaya mvura ine mupande ndigotadza kuzvinzwa. Asi kana zvinhu zvava kuda kufumuka vatete, inenge yasvika nguva. Ndakanzwa nyota ndokuti regai ndimuke ndiende kukicheni ndinomwa mvura. Umwe wangu aisava padivi pangu, ndikafunga kuti zvimwe aiva mustadi achishandake. Mustadi aisavamo. Ndakazonwa masounds arifanira aibuda murumu matete, apa dhoo rainge risina kuvharika zvakanaka. Ndakaona hanzvadzi nehanzvadzi, same father same mother, vakabvisana hembe. Vatete, ndakashokeka nazvo kuita kupererwa. Ndakati asi murume wangu aitora advantage yasisi vake vainge vasina kuita mushe. Asi sei ini mukadzi wake ndaivepo, kundishora rudzi kwekuti aenda kuhanzvadzi ndiripo. Vatete, ndakamutsa vabereki. Mahora acho ndakasangana nawo ndekuti vabereki vaidozviziva zvakare. Chii chaiitika pano? Vakandiudza kuti ndaiva nemaoption maviri: kubuda mumba mavo ndiri box, nokuti vaiti ndikazvitaura ndaisazonorarama, kana kuti ndogara ndoenjoya upfumi hwemhuri yavo ndinyerere. Ndakachuza kugara. Ndainge ndisati ndava redi kufa. Upfumi hwavaiva nahwo vatete hwaibva mukushandisa vana vavo. Victor murume wangu aishandisa sisi vake vainge vasina kuita zvakanaka, asi zvichikonzerwa nevabereki. Ndakagara, asi mwoyo mangu hamuna peace. Chokwadi here vabereki kuromba nevana? Vatete, munhu ari kundirwadza ndivatete vangu. Chokwadi kuitwa taken advantage here nenhau yekuti havana kuita zvakanaka? Ndiani anodaro? Chero kubva musi wandazvidiscover ndine kakuvenga Victor kandakuita. Isu bedroom medu hazvifai. Ndinofunga zvinofaya kuna sisi. Mari yose yavanayo imari yemushonga. Asi ko zvino handichachi kufa. Ndiroda kuti nyika yose izive makuna ari kuitika pamushapa. Ndinoziva kuti chazikanwa chafumuka.
ndikuda kusunungura tete, chero marriage yangu ikapera zvagara hapana hapo. Marriage inoita exist on paper only, handichina basa nazvo. Ndiri married single, baba ndivo vasara, mai vakashayika nekuda kweshuga. Asi beta ndizofa ndasunungura tete. Murume wangu anotozikanwa tete, vanhu vanofunga kuti ndakagara mupfu. Asi hapana anoziva kuti murume wasisi vake, hapana anoziva kuti ndiri married single. Upfumi huripo, asi hunondibetsereiwo ndichiona chivi chakadai. Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Mwanasikana wangu mumwe chete Lois akanopinda muborodhi ubhuruku nemarriage, asi zvakaoma. Vatete, day in day out ndainamatira mwana wangu kuti awanewo anomuroora. Pakasvitsa Lois makore 30, vanhu vainge votanga kutaurisa, munofanirwa kutsanyira mwana uyu, munofanirwa kuti mufambire mwana uyu, nguva yake iri kuenda, anozonetseka kuita mwana akasiwa nenguva. Mafamily gathering ose zvaiita kunge judgment day. Samai ndaizama kuva strong, asi mukati memwoyo wangu ndaida kuona vazukuru, ndaida kuona achiroorwa achigara zvakanaka nemurume wake. Ndaidawo kuti mwana wangu anzi ari married, ave nechiremerera pane vamwe. Kusvika umwe musi kwauya rino jaya muchechi medu, very simple vatete, aiva nerukudzo kumunhu wese. Akatanga kuvharira Lois, vakatanga kufambidzana vatete. Hapana aitomboziva kuti Samuel ainge ane mari dzake, aiva akarongeka. Reason yainge avanza upfumi hwake kuti aida mukadzi anomuda sezvaari, not anoda upfumi hwake. Ndaimufarira Samuel. Ndakaona vakadzi vepachechi vachizama kumiridzika kuti Samuel atarisewo kuvanasikana vavo, asi zvakakona n'anga. Samuel airatidza kuti aitya Mwari, aiva stable. Ndikati Mwari ainge atirangarira, munamato wangu wainge wanzika. Vatete, kusvika umwe musi kwauya hanzvadzi yemurume wangu, akati pamba paizoya vaenzi, asi kwete vaenzi vari ordinary. Samuel ainge afunga kuroora Lois. Akapiwa date nababa, isuwo tikafanira kukura chivanze nekurasa zvidhende nezvigaba vatete, kuti musi unosvika vaeni vawane zvose zvakarongeka. Musi wakasvika, zuva racho vatete, ndakapotsa ndafenda. Convoy yakasvika pamba pangu hatina zera nayo, kuita kunge showroom yemota dzepamusoro-soro. Varume vainge vakapfeka hembe dzinodhura, vakaburuka mumota vaine ruremekedzo vatete. Rakati rabviswa roora racho, ma-US dollar chaiyo, mari chaiyo, mombe dzikabiswa. Samuel akabviswa zvose kana kusara nechikwereti. Vaya vanhu vaindiseka vatete vanga vava kundimhorosa nerespect. Handidi kunyepa, ndainzwa kufara. Lois wangu wainge wadadisa, munamato yedu yainge yanzwikwa, ndainge ndarangarikwa. Mwana wangu Lois akanoperekwa natete vake kubhuruku. Pasina nguva ngani takakokewa vatete kunoona pange pagere mwana. Vatete, geti roga rainge rakakura kudarika imba yandinogara. Imba yayo yakakura, paive nemashandaliya aidonha kubva musilingu kusvika pasi. Mwana wangu akanovhura dhoo, akapfeka malabels andisingagoni kupronounza. Panze anga ane mota ine zita rake. Akandisekerera achiti chaiva chipo chainge apiwa nemurume wake. Ndakamedza musodzi. Mwari makatendeka nguva dzose. Ndiye wega mumhuri kwavo ainge agarika kudaro. Ndiye wekutanga kukwira ndege, ndiye wekutanga kutorwa mapictures ari kune nyika dzevamwe. Hama dzaichiva upenyu hwake. Vanhu vaindiyemura, hanzi makakudza mwana nenzira kwayo. Ndainge ndawina pana Lois, ndarwa kurwa kwakanaka. Asi makomborero anogona kuva ane rusha kunze, mukati ruri runyararo. Makore 3 dhuma, pasina kana kazokuru. Pese pandaibvunza aingoti tiri kuzama mai, asi vatete maziso ake ainge achinja, ainge asina mufaro. Pese pandaitaura wainzwa kuti inzwi rake rakaneta, asi aisada kududza kuti chii chainetsa. Airatidza kuti ane chaakatakura chaanga asingadi kuti ataure nezvacho. Ndakafunga kuti ipressure vatete, pressure yembereko yainge ichinetsa, kudai valonely mumba sezvo Samuel aigara achitsvaka mari, achigara asipo. Ndainge ndisina idea yekuti mwana wangu ari kudyika achifamba, ane ronda pagadziko apo, ronda hombe, ane chaimuruma asingaoni, asi chaimurwadza aichitsvaka achishaya. Zuva rimwe akazofona voisi rake rine kutya, mama, pane zvandaona mumba mangu. Ndapinda murumu isingatenderwi, ndaona makonzo mama. Makonzo ari kuratidza kuti
ari kutochengetwa, haasi makonzo anobva panze. Aingaona makonzo akaruma mari yaenda pakona ichiunganidzwa, rumi yaigara yakavharwa yakakiwa. Vatete Samuel musi uyu ainge akangamaukiya. Murume aiva nemabhonzo nezvigubhu zvine mushonga zvidhende different colors, mushonga muceiling. Zvinhu zvacho zvainge zvakaiswa zvaisatarisirwa kuonekwa mumba muri normal. Mumba macho mairema, zvainge zvisiri normal. Akanditi ainge ava kubva pamba apa, vatete aiva shuwa kuti akaramba aripo aizofa. Zvaiva pachena kuti Samuel anga ane mushonga, uye Lois dai asina kudhumana nazvo aizoparara pasina aziva chamuuraya. Ndini ndega ndaiziva kwaizoenda Lois kana makonzo ake ashaya wekudya. Samuel aizoona zvekuita. Lois akati aizondifonera kana achinge agadzikana, aizochinja line rekushandisa. Vatete, Samuel akauya usiku hwacho achitsvaka Lois, wairatidza kushushikana kukuru. Maposta akamboiswa missing person, asi Lois haana kuwanikwa. Pano neapo vatete anondifonera nedifferent number achindiudza kuti ari right. Ndinozvibvunza uye ndinozvishora kuti ndakakoshesa kunamatira marriage pane kukoshesa kunamatira wisdom. Wisdom yekuziva kuti something is wrong mumwana wangu. Anoti akapora ronda regadziko, asi kumarriage haasi kudzoka kumakonzo. Samuel nanhasi achiri kumutsvaka, asi tinongopindura tichiti hatizivi kwaari. Hatisati tamuona, hapana chatanzwa. Takapembera rora, tikafarira zimba neupenyu hwakanaka, asi hatina kubvunza mubvunzo yakakausha. Mubvunzo wekuti mwana aifara here mumarriage, mubvunzo wekuti zvose zvaive zvakaringana here muwanano. Ndinozviblema vatete. Lois hana hake mwana, asi sina mazimota, asi sina murume. Marriage yakapera isina kutanga, asi zvose izvi hazvichina basa. Ndiri kunamata kuti mwana wangu awane rugare. Tine maproblems atina. Ndoziva kuti kazhinji kachona we love to comment on single people. Vanhu vanokomenta, pane mikomenti yandakawana mazuva apfuura. Komenti yakadouya kwete pa YouTube, yakatouya kufoni kwangu nemunhu weukama achidondudza kuti ningi uya zvagara hana murume, usatambira padhuze naye. Tiri society inolebhula vanhu according to varume. It's very unfortunate kuti kana uri married uri munhu, kana usiri hausi munhu. Ndozvoratidza kuti tiri kuAfrica. Ndokuti tiretane kuti are you doing very well in life? Have you traveled? And what are your goals this year? Atidaro toujajana nekuti ane murume, even if they are not happy, but we respect people because they are married. Shame. Muri eZimbabwe tinokutendai nerudo rwamunotiratidza misi nenguva. We really appreciate your love and your support. Manga muchiziva here kuti only 40% of you is subscribed to the channel. Saka ndiri kungoti it's free. Ingotorai nguva ino kuti mubaye kabhatani kereti ako so that we can grow our community. Tinokutendai nerudo rwamunotiratidza misi nenguva. I would like to invite vanhu vose vane maid diaries. If you have worked mumba, tinoziva kuti mimi ndimi munosangana zvinhu zvakawanda because ndimi mune muchishanda nevanhu, muchigara navo, muchiona mararamiro avo. Ndiri kukurudzirai kuti tumirai nyaya dzenyu apa tigone kudziverenga. Regai titange neepisode yekutanga Maid Diaries. Ini ndiri mudzimai ane 40 years. I'm happily married with 2 kids. Nyaya dzevasikana idzi dzakaoma. Chandakaona ndechekuti you have to pray before you do anything, otherwise unogara naSatan wakatemba. Pandakazvara, I looked for a maid because the twins were too much for me. I couldn't handle it. Of course, I wasn't working. Asi ndaizvitadza. Ndaingochemera navo vanabhudhi okuti umwe anyarara mumwe otanga. My husband and I failed to sleep. We ended up sleeping in different bedrooms. So we looked for helpers about 7 times. Vasikana vachingoinda. It was story after story. Hameno mhepo dzaifamba that time, but we struggled kuwana someone ari permanent. So eventually takasangana navamwe mother vemuneighborhood. She asked me about the twins. Tasangana shops. I told her kuti tinavo, but we are struggling to find a helper. She said she has a 22-year-old daughter akamitswa 3 times with 3 different men and the anekacheche, and she needs work. If possible, we can take her. I gladly accepted the offer and said she can come immediately. The girl came kuma 4 p.m. nemwana wake.
The baby was 4 months old. I hesitated kuti mwana mudiki, but she looked frail, skinny and harmless. I bought her diapers for a child. Ndikamubvunza zvakare kuti aizokwanisa here basa. She said yes because her son anga asinganetse. I thought to give her a try and be sure all was well. She was a good cook and very smart. Musikana uyu ainge akanyarara. Aisada kutaura pazvakandinetsa kuti neage yake akamitiswa ka3 say. She was always humble, and I started asking more questions about her life, but she wouldn't say much. Time went on and all was fine. She was really good with kids. Time yaifamba, she never asked for my off. I wondered why, because ndanda kutya kudyirwa mumunda mangu. She wasn't attractive like, so ndakambodzikamisa hana. She was okay, but akanga akatsva kumeso, so I didn't think much. Akanga angorine 2 skirt, so I bought her some clothes and she would look presentable. She would wear jeans and skirts and whatever she wanted, because I didn't really think of her as a threat. The twins grew and so did her son. All was well and she started asking for my off. I didn't have a problem with it. Pai Buddha should go with a kid. Her other 2 kids would often come home. I treated them as part of our family. They came for Bry's birthdays and would pay school fees for them. All was well, Tete, but shakaoma. So my husband always complained that I treated her too much like family. He often asked this and said I did too much for them. Anzu nomuda nokuti akatsva kumeso here. I said no. I partly felt like that, but also because she was easy to talk to. My husband once said we should look for another maid. Ndairamba. So time went on and the maid knew my in-laws. She would often go there and help out. They stayed Hatfield. They also got along. Aenda kwa mai vangu. Sure, she was part of my family, or so I thought. 7 years later, Tangaratose, these kids started going to crash. All was well. So around the 5th year, she started complaining that she was sick and started asking for my off more often. She would cry at chiti period pain and also msana. I would take her to the doc and give her medication. Sometimes my mother would come womuchengeta because he and the mom were not in good books. When she would ask to go home, when I would go and check up on her, the mother would say, hapo. Because I would say, azorore since the boys would be at crash. She would be off 2 weeks, a month. So ndakazowana basa elsewhere and would leave my mom and her Pamba. I would often spend a lot of time disipo Pamba as I would go kuma meetings and conference ebasa. Little did I know kuti ini dichibuda na yewo. So I went out of the country kwandakawana basa for about 4 months. My mom vakasara with the maid. Mom called vachichema vachiti dai wadzoka. So I would call asking what was wrong. She wouldn't answer. I would also call the maid asking if everything was okay. She would say yes. So I started calling the home phone, asking mom to give Mskana her number, but she would say Mskana Buddha. This went on for about 2 weeks. Ndichishaya kuti what was going on. Ndakadzoka kumba ndisina ndakaudza. Things were all over. I never told anyone. Ndakaita 2 weeks ndiripo Mskana uya asipo. I would talk to her on WhatsApp and she would say, Ariko kumba, Gogo is fine, Babuda. Then one day on a Saturday, akazodzoka, akandiwana ndiripo. So she asked kuti ndakadzoka nguwai, told her ndavane 2 weeks ndiripo. Shukai, why you didn't tell me? Yeye mama vakazorora, ndikazoenda kunamo, etc. Ndakangoperekwa. I asked mom what was going on. Mom said, I don't know kuti ndodini. Ndakamuti, can you please leave? Mskana karidza mere ndokuenda. 2 days later, she started calling at Popota. She came kumba, told mom kuti ndaivati vanoroya. She went to my in-laws kunopopota, telling them taisavada. Akaenda kuhama dzese dzedu dzaiziva achinofumura everything. With some people, we had to let them know kuti maid ainepa. She was bitter cause basa rapera. Mskana paakazvinzwa. She called saying, haundizivi ndinoroya. Isitakangoshinga kunamata. After 1 month, the lady had a stroke. Takangozvinzwa mumaraini. I was sad for her, but on the other hand,
I just thought to myself, maybe she tried kutumira zvinhu and then it backfired. She put me in a nightmare. My husband later told me she didn't like her. Pane zvaiona. So when we asked Gogo what was going on, she said I had 2 weeks off every month and I put her achivatyisidzira. Zvandangosara ndakakahlamara. Like this story, I did not expect it kuti inopera yakadai. There was a lot. Ndoona sekuti haidi hamuna kutipedzera nyaya iyi. Tipei nyaya iyi. Chii Gogo ngavatiudze kuti chii chaitika. Ko munhu aigoita 2 weeks asipo iye achitambira. Alright. The guy tipinde munyaya inotevera. Asi tisati tapinda munyaya inotevera ndokumbirawo guys. Ndiri kuda kuti mutipe nyaya idzi. Handiti tiri kukumbira kuti vanhu vakagara nemahelper vakaona drama nemahelper akagara nevanhu vachiona drama mose uyai inonzi buyers meet sellers toda mose muuye mutiudze nyaya dzenyu. Handiti this was just intriguing. Nyaya yedu yekupedzisira nhasi hatina nyaya dzakawanda. Nyaya yedu yekupedzisira tapachi 27 minutes. Nyaya yedu yekupedzisira yakatumirwa nechirungu ende munhu anga achifanirwa kuitranslate hanzi aita asthma attack saka pakaoma. Alright, saka regai tingoiverenga yakadaro. Hapana zvatingazviita totongoverenga nechirungu. Handiti chiisai madata bundles echirungu. I thought I found help, but I invited death. My name doesn't matter. What matters is my mistake. I came to South Africa from Zimbabwe chasing what everyone calls greener pastures. I left my 1-year-old son in the arms of my mother, a single unemployed woman, and I promised her, just for a few months I'll send money, I'll change our lives. I believed it. My friend in Hillbrow had offered me a place to stay while I searched for work. A small flat, 2 plates, 1 bed. We shared sometimes, bills piling up like shame. Days became weeks, weeks became months, 6 months passed. No job, no call back, no hope. Back home, my mother would say on the phone, "We are okay." But I could hear hunger in her silence. I could hear my baby crying in the background. I could hear the weight she was carrying alone. Every night I stared at the ceiling thinking, what kind of a mother leaves a child to suffer? So one day my friend said, I was not looking for a job. I was not trying enough. You sit here every day like a visitor. Do you think rent pays itself? Her words cut deep because part of me believed them. I grabbed my phone and left the flat. I walked aimlessly until I reached High Point next to ShopRite in Hillbrow. I sat there on a cold bench watching people rush past me like I was invisible. That's when I noticed open Wi-Fi on my phone. I connected and then I opened Facebook and I broke down. I typed searching Zimbabweans in SA group. I found a group. Then I posted, please help me. I'm desperately looking for a job. I have a 1-year-old son back home. My mother is unemployed. I just want to work. I just want to help my family. I poured my heart to strangers. Within a few minutes, a message popped up on Messenger. It was a man. He didn't ask many questions. He just asked for my number. I hesitated, but desperation is louder than caution. I gave it to him. Seconds later, boom, e-wallet, 3,000 rands. I froze. I thought it was a mistake. I checked again. It was real. I started shaking. I called him immediately. Thank you so much, I said, crying into the phone. He only laughed softly and said, don't worry, I help people who are in serious need. I didn't even ask what he meant. I was too blinded by relief. I sent 2,000 rand to my mother instantly. I gave 1,000 rand to my friend and hugged her. Thank you for not giving up on me, I told her. That night, for the first time in months, I slept peacefully. I thought my breakthrough had come. I thought God had remembered me. The next morning, my phone rang. It was my mother. She was screaming, not crying, screaming, your son is not waking up. My heart stopped. What do you mean he's not waking up? Silence. Then my baby was dead. Just like that. Healthy yesterday, gone today. I couldn't breathe. I ran to my friend's bedroom to tell her to hold someone
to collapse into someone's hands. I pushed her door open. She was lying on a bed, still, too still. I called her, no response. I touched her. She was cold, her eyes slightly open but empty. My legs gave way. 2 deaths, 1 night. My baby and my friend. As I sat there shaking, my phone vibrated. It was him, the e-wallet man. The message read, all your problems are finally over. Let's do this. Welcome to the club. I felt my blood turn cold. What club? What had I done? What did that money cost me? Was it coincidence? Or had I opened a door I was never supposed to open? I started replaying everything in my mind. I gave him my number, sent me mine instantly. No questions, no explanation. Now 2 people that I loved the most were gone. If I could go back, I would stay hungry. I would stay unemployed. I would beg in the streets, but I would never accept that money. Desperation makes you blind. It makes you ignore red flags. Hey, it makes you trust strangers. Now I'm left with silence. No child, no friend, only guilt. I keep asking myself, did I sell something I didn't understand? Did I invite darkness into my life? I am telling you this because I'm desperate for help. If you are struggling, please be careful who you trust. Not every blessing is from God. Some money comes with a price too heavy to carry, and I am carrying it alone. After that message, nothing in my life was normal again. All your problems are finally over. Welcome to the club. I read it over and over until the words stopped looking real, but the consequences were real, too real. It started with dreams. I would see my son standing far away from me, calling me Mama, but I could never reach him. Something invisible would hold my feet to the ground. Sometimes I would see my friend staring at me without blinking. Sometimes I would hear coins dropping on the floor over and over until the sound turned into crying. I stopped sleeping. Every time I closed my eyes, I saw that 3,000 Rand notification flash in front of me, as if that sound marked the beginning of death. 3 days after the funeral, my phone rang again. Unknown number. I didn't answer. Then a voice note came. It was him. Don't ignore me. You accepted. There are rules. Rules! I never agreed to anything. I never signed anything. I only received money. But in my spirit, I knew something was wrong. My body started feeling heavy. My chest felt tight every evening. Exactly 3 a.m., I would wake up unable to breathe, like something was sitting on me. I went to church. The pastor prayed for me. The moment he placed his hand on my head, I collapsed. He said something that made my blood freeze. There's a covenant here. Covenant. I cried. I didn't make any covenant. I just needed help. But deep inside, I remembered something. The man never asked why I needed the money. He never asked how he could help long term. He just sent it instantly, as if he was waiting, as if he needed me to be desperate enough. I went back to that Facebook page. I searched his name. Fake profile, no photos, no history. But I found posts from other girls. One girl had written, if money comes too fast, run away. That's when I understood. Maybe it wasn't just about money. Maybe it was about the agreement. Maybe replying thank you wasn't innocent. Maybe calling him back sealed something spiritually. Maybe accepting an end demand opened a door and something walked in. I kept asking myself, did my son die because of me? Did my friend die because she lived under the same roof? Was that man in exchange? My mind became a prison. I stopped eating. I stopped going outside. Every time my phone buzzed, my heart would race. He sent one final message. You can't leave the club, but you can recruit. Recruit? I throw the phone against the wall. I would rather die than pull another desperate woman into darkness. The biggest punishment is not fear.
it's regret. It's knowing I traded something sacred for something temporary. 3,000 rand. That is what my desperation was worth. Now I understand something I didn't understand before. Not every open door is from God. Not every helper is sent to save you. Some come to test your hunger. And if you are starving enough, you eat poison, thinking it's hell. I'm telling you this because I need deliverance. I need healing. I need peace. If you are watching this and you are struggling, please don't let desperation push you into spiritual agreements you don't understand. There are things money cannot fix, but there are things money can destroy forever. I am a living proof. Pray for me, because some nights I still hear coins dropping and I still see that message. Welcome to the club. Kazhinji kachona ndinoona kuti vanhu vazhinji vanoenda pamafacebook vachinokumbira, unosangana nezvakawanda. Asi handisi kuti hapana vanhu vakanaka vanoitawo zvakanaka. I think muna January, kwekutanga kwaJanuary uku, ndakaenda pane rimwe group rakanzi Marriage Diaries. On this particular day I came to this group, ndikaona munhu anyorawo nyaya dzake. Panogara pachinyorwa nyaya dzakawanda-wanda, dzimwe dzisina basa, dzimwe dzokuti unosara wakangoti hey, vakadzi vari kufura hombe. Asi pane nyaya one yakandibata. Nyaya yanga mudzimai anga anyora kuti vedu wei, taremerwa neupenyu, hatisi kuzwa pekubata, hatina kana mari yestationary. Murume wangu amuka pakati peusiku, ndikamuhwa achichema achinamata. Tapererwa, handizivi kuti ndiite sei. That message, handidi kunyeperai, yakandibata. Muri kunzwa? Yakandibata yekuti unozoona kuti munhu aperegwa, hana kana pekutanga, kati tinoita mabusiness, asi hakuna kana maclients. Handisi kukumbira hangu, asi ndiri kungoti, if you're going through a lot, ngatirambe tichinamata. But I felt a pain. I felt a pain because I've been there. Pekuti unyashaya kuti naye Mwari toita sei. I remember this day, I think tatine 24 rand muaccount, iri Christmas, kumba kune vaenzi. Unoshaya kuti wavabikirei. I remember, I woke up that day and I prayed and I cried. My husband akati, everything is going to be okay. I understood her. Ndakabva ndati ndokumbirawo namba dzenyu ndamutumira e-wallet. Zveshuwa paari nanhasi ndofunga anongoziva kuti kune munhu akandibatsira. Ndakanga ndisina mari. I need you to understand. Yanga itori January, vana vachiita back to school. Ndakati Mwari, shoma yandinayo iyoyi, at least ngavawanewo chikafu, at least ngavawanewo kungotiwo vangoncinisa. Ndanga ndisina mari yakawanda, asi ndakamupa shoma iyoyo. So now there is fear yekutoti munhu anenge achiti munhu yandipa mari ndasangana naye paFacebook, zvozopera zvadai. Hatichazivi kuti who is good and who is not. Pambacho unongoti uchigashira mari, hama dzotanga kufa, wadovhura dhoo rimwe raunga wasingazivi, kunge wabvuma, munhu wose watumira mari ofa. There are still good people out there, but kana womegwa neupenyu zvinanodoenda kuvanhu vekuchechi kwenyu, nekuti pakaoma panze apa. Guys, tinokutendai nekutumira nyaya. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Ndokukurudzirai kuti murambe muchitumira iyi yemaMaid Diaries. Tokumbirawo kuti mungatipewo nyaya. Tipei side remaemployer, tipei side raemployee. Titumirei nyaya dzenyu. Handiti ndichange takadzimirira muzuva rinotevera. Ndoziva kuti kana ndikataura aiwa dzinouya vari kuTikTok, mushandisa namba iyoyi. Handiti musarega kutumira vari kuYouTube, mushandisa namba iyoyi. Musarega zvakare kuenda kuFacebook. Ngatiendei kuFacebook, tinokomenta, ticreate kaCommunity kedu, titaura nyaya dzedu, you understand me, tiri kagroup. Tichasiya zvakare page, zita repage. Iko kuFacebook kwacho kuti kuriwo ndibhera paimwana, handinozi ndoposta zvinhu zvakaita sei. Changotora mavhidhiyo ndongonowaisawo ikoko. Zvinhu zvacho zvakaoma. Asi aiwa, tinotenda nerudo rwamunotiratidza. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Tatenda. Bye. Muri eZimbabwe, tinokutendai nerudo rwamunotiratidza misi nenguva. We really appreciate your love and your support. Manga muchiziva here kuti only 40% of you is subscribed to the channel. Saka ndiri kungoti, it's free. Ingotorai nguva ino kuti mubaye kabhatani ako so that we can grow our community. Tinokutendai nerudo rwamunotiratidza misi nenguva. Tatenda. Bye bye.